Zvino kwakwasa kutomudza ke nini ka. Ndinotanga kutipo mabasa. Kuda mabasa wangu. Unozero dzibuye. Christ omeyo. Ayo aratwadza mayutsu geto. Aisinya kuti haona zve haona ma certificate kana chi. Kasawana zvekuita. Makati developer nzvimbo nini mutare central yedu yaka developa. My jobs, my friends are up here every day. Good moon, I take it. Yes, good. My friends are up here every day. My black market is one. Chokutanga, supply him a getty. We do my location, Yaka Tigira. Two, Vurenu Potashi and I end up fishing my location to Wakawandashi. One, three, to Potashi is all your employment. Atinakana employment, denial. Katasa ma streets mangu zara ma fenda ndo employment ya tosari ya tongo wa self employment. Zaguti tomtenda ini zwa makati tira. Makati developer ya njimbo nini mutare central edu. Yaka developer, waka gadzira ma bridge, waka mwe ma blocks pa chisamba primary school. Haka ita zwa kawandi. Badala nshinga bude azu kuti vaita. Asi isusu utaka zwona kuti vakati developera mutare central yedu taiva dava Gonese zvichemo zvedu vaitambira zvichemo zvataivapa inde ichitongora nye basa ndoda ndinoda kazhinji tikavhurwawo mukana wemagraft chichi chishanda zvinhu zvinogona kutiitira zvakanaka because hei tirimo mustreet muno muzvina handisi kufamba zvakanaka mari yacho hakuna saka mahwani taiva kubasototika vatibatsiro nemabasa kuti unochi kutangira saka mechidzungera ma streets ine ndangoti MP angaripo zvazviri nani senini ndakazvimirira sevhendi zvazviri nani kuti taita mapondo tipi hamukana tichitengesa parine izvezvo kuti atitengesi izvezvo zvitane 1 month this is 4 weeks tichironga na 4 kana na 5 tisingatengesi vamwe tiri masingu tiri vanhu vakasiyana sangu ndiana babavo dzimba dzavo asi vanotongoraramisa mhuri dzavo nekutengesa Iko zvinezvi havasi kutengesa munopiwa mukana kwatosviba munorarama sei munobhadhara sei marenzi munobhadhara vana school fees sei ndopava panozowanda mbavha vanhu voti mbavha dzawanda but mbavha izvozvo ndi vanhu vava muri kushayisa mukana wekuti vazviitire zvinhu zvavo ndokwasotaura ndechikuti uri kuona kugeto mayutsi aroda mabasa wangu unoziva rinonzi buwe Christ omeyo ayo aratwadza mayutsi kugeto aisinya kuti haona zve haona ma certificate kana chi kasawana zvekuita varoda mabasa vangosvagira mabasa nei aiwa zvinhu zvinoita bu kugona kwavo nekusagona kwavo hatinokuona kuzi hatinongozvitarisa kuna dzakafa nesusu zvetoita izvi aisinya kuti hatina madigiri titori nawo but ndo zviri paground totamba iri kudini iri kurira time totomhanyiswa futi mbavha ikatouya futi papapo inomhanyiswa saka tosho chinoita ndechi tobereka ndotsvaga mari kugona hatisi kuziva tanga ri kuna tangasikuona but chichemo chiri ndechekuti mayutsi mabasa chocho one chekutanga supply yemagetsi kwedu kuma location yakatsikira two mvura inombopota ichienda enda kufishi kuma location ndokwakawanda chi one three tobva tachizouya pa employment hatina kana employment ndinayo mukatarisa ma streets mangozara ma venda ndo employment yatosara yatongova self employment ma streets four ma MP acho tikazomaona hatisi kuzopuwa futi mukana wekunge tichitaura nawo nekuda kwekunge vanhu vari mudhuze mavo ndo vanonga vachitinyima mukana iyoyo upenyu uri kurwadza marenzi ari kukwira every day hatisozvigona kuzvimaneja kuti tikwanise kuchengeta mhuri tikwanise kutravela every day marodzi enini iri kukwira because marodzi edu akashata matrafic iri kukwira because marodzi edu akashata ndo zvandingakwanisa kutaura chiri kuitika ndechekuti mashops mapraise ari kukwira every day kuti munhu atenge yes kunze mapraise ari kukwira every day mablack markets zvirikukonzera zvirikukonzeresa kuti mamani chenja wakutanga kukwidza rete wachiti iwo wari kutizawo marese mumashopu ngo zvakafanana nekuti muspa muri kunzi 5200 rete kuti kutenge yes of which iwewe unenge uchihora kana kuti 300,000 zvakutorawa kuti hauchakwanisi kuti utenge kana kuti $100 yekuti ukwanise kupawana chikafu ukwanise kubhadhara marendhausi ukwanise kubhadhara transport yekuenda kubasa every day
Zotasiroto akatipo kana pamarket handizvere pekuti isusu vose ma youthman titengesero handizo totengesawo todai nekudai. Toshando sabemo maguka rubhema amwe nekuito kumwana mitoro wira rumwamwa waiziya manje. Saka tinotasiroti kana tikasanganawo na local MP tomutaurirawo zvichemo zvenu topuwo free market handindizvo. Free market yekuti isusu kana tichitengesa tisungova dzenge takazvimiririrawo as is my youth. Ndoti vatiitiro zvakanaka. Kwete kuti tovhotera kuti iwo mfumo uende mbama wasi kuti vabatsirewo isusu. Vanenge tavavhotera vacho. Sikana nditi. Havachakwanisi kungochendo basa. Saka the next thing ye kuti babangu nini ane mota ane mare. Kana baba uyu. Ndiwo varizotokwanisa kudanana nei. Nevasikana iwavo mamwe matambudziko kuti kana wazodanana nemadhara warikupuwa zvirwere. Wewo pama youth. Saka zvinoperera kupi? Tesima yusu taperero nezano taungofa. Pane mhuri tinovavhotera hativarasi. Ngozi ndiye MP wedu atagara tinaye achiita zvakadini zvakanaka. Zvakawanda zvedu kuti vagadzirise zvakaita nekusimusa kubva umo kwana masingozi akusina masinga akanaka madhoo ematoilets haana madhoo matoilets acho achaflash vanogona kutigadzirira mese zvakawanda vanhu vanofanira kudevelopa. Mutare Central zvakana zvakawanda saka dai vagona kudzoka tinovavhotera hativarandi kuzi munhu atakashanda naye kwenguva yakareba.